zviripo ukunzwa kwandirunzwa jira rangu richitaura saka randiti vane mwoyo uri kupisa wakatadzirwa ita yenyu garai musagare pajira rangu chigarai apo muri wadi here pashimanyika penyu uri ufyaifyai zviri kufamba hazvisi kufamba baba zvakadhakwa oraiti varume mimi ndimi muda kubatsirwa ndizvo munoshayiwa nemutete wekuti kana fodya kana panororwa mwana pangoiswa fodya saka muri kuti mitindaiwa munaetsei kushaya inzira yekuti tikati hapana mutete batibatsirwa manje makajaidza torova gudo zvakadaro yatibokupire tione kufamba tingadodokwe rwendo rurefu pamusoro simboti kufumaine kukutsidzai pano tokumbirawo mwana wenyu isu tega tezvigoni paizvo tokumbira kuti tibatsirane nemhuri tione matare kuti tingabvepi kusvikepi rekei muri bwino wachangamire muri bwino ife tiri terentu ntchito ziri tani tikusogolika wabambo muri bwino uko ife tiri terento ntchito ziri tani kunobudiwa kumamana nekunobviwa Damira pamberi pedera mamudasi. Damira pamberi pedera mamudasi. Zvese zviro zvikwadi. Zvese zvinotaura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Sema mutana. Pamusoro shumba. Ndokumbira kudaira nyaya. Yakadai. Baba vari kunzi vakakura. Baba amosiya mukodziwa ari kunzi akauraya Richard Mbere ane femili. Saka zvadaro vanhu vekwanyamukondiwa vari kuti izvoni iye pache zvake ari kuramba kuti handina kuuraya, asi pazvakarongwa ndanga ndizvo. Asi zvakare kuti kana ndikabvunzwa kunzi nokuti munhu wacho akaurawo haana kuzooneka kusvikira nhasi, ari kunzi akapa 2008. Saka kubva ipapo haana kuoneka bhodhi. Saka uyo ari kuti kana ndikabvuma kunzi ndikabvuma kuti ndakauraya ndichabvunza kuti bhodhi yacho iripo. Saka inini kune bhodhi handisi kuziva. Saka handisi kuzoziva kuti yakaripotwa sei. Vari kunzi kuti vakuda kupindirana, asi ava manje femili yeava vakazouya kwandiri vakati isusu pane mwana wakashaika mufemili mavo. Saka akasiya ane zvaakataura maringeni nemufu wekumhuri. Saka maodhio aya manje ndo akazoya nawo kwandiri vachibva vandibudisira. Ndiri kuratidza kuti ava vane chekuita nekufa kwemunhu wekumhuri. Saka zvadaro vakauya kwandiri vachiti saka mbuya tisikabvuma nezvatiri kuona kufiwa kurwarirwa kuitwa mukati memhuri yedu. Saka isusu tiri kubvuma kune mhuri yekwamvere kuti isusu tiri sakadini takasanganisa. Saka ndidai muripo ndokonakama kutaurira mukati wasanganisei ndinozoya kwamuri.
saka vauya, asi uyu ari kunzi ndiye akaita, ari kuda kuti maodhi ari kuti inini zvakaronga ndaivepo, uyezve ndikabvunzwa kunzi mutumbi wemunhu uri kupi, handikuziva kune mutumbi. Saka ava vada kutonzwawo kuti mungovabatsira sei kuti wabva waziva kune hama yavo. Kana waziva kune hama yavo, then wozochitanga manje uchiti wochidini, avo vari avo kumhuri yavo vari kubvuma mhosva yavo kuti aiwa tatambura mwamufa mamusha mafiwa musha marwarirwa ava baba vakuramba havo, asi nezvatiri kuona isusu mhosva tiri kubvuma. Saka ndosaka ndava ndizotobatsira kuti inacho kujeka because ava kunzi vanenge vakuita gonzi vari kuti ndimi akauraya hazvisizo. Ava ndo vakataya kwandiri vachiti tabvuma dambudziko handiti nyaya because nekuda kwematambudziko nemaodhi emunhu akafa achitaura nezvemumafiro akaita vanhu vekumboni. Saka tiri apa imi muri ndimi wekuraya anokuuraya baba muri kunzi makaura saka muri kuti mambo takasimuka pamba tichienda kubata maoko emwana kwaduri ndina mukoma wangu. Tabva ipapapo mukoma akasara muzukuru umwe vatananga kumba tiri munzira takasvika pari kumwa doro padoro ipapapo papa navakomana vandagara ndichimbo mwana wadoro ndo papa nandichadhuvhere ipapo. Saka vakomana vakati ndara uya kuti mumwese wadoro inda ndichitomborinawo kana mari pa richard akaripo asi wanga wasumba badoro zuva racho akati time kuda unayo komana plus pana anga akamira manje nomve anga akamira akati haubiri gomba pa hana kutaura zita remunhu pa angoti haubiri gomba pa akati anombozvisawo mumusoro kuti haubiri gomba ari kutaura ani. Ndikati omwana ini ndakuenda because kwauda unayo kudzoka. Ipapapo po takasumuka ndasumuka ndakatombodona pamudhebhudhebhu kana panoona paziva ndasvika kumba ndakadya zvatarara ende ndakatorara zvokuti mvura yakanaya yese hana kuizwa. Zuva racho kwakanaya mvura imwe isingamboiti. Mashure memazuva matatu ndipo takazoti tichadhana kutsvaga. Richard kutsvaga vakaita takatsvaga tiri tese takatowanda. Takangozozwa kuti mbatya dzake dzawanika. Zvadaro mwana wamukoma wangu akabva mumba achienda kwatete atafarika akabudirwa rei vananga kwaduri kwaakaenda kotaura kuti ndakaurawa nemwana wangu Amos Nyamukondiwa naDickson kutaura mwana wangu. Saka uyu duriwe kwabva achifona kuna mukoma kuti naye ndiri kumbirawo kuti musvike kuno kune munhu kune mwana zvaari kutaura asi kunazozvisisa pa. Mukoma akabva aenda ikoko. Aenda ikoko wakabva watora mwana wabva naye kuna Mandeya. Mandeya ndari kumuda panapa because ndiye akakonzeresa zvinhu zvese. Wabva waenda naye kuna Mandeya ikoko. Aenda naye kuna Mandeya wakasvika wakagara kwe1 wabva wadzokera naye. Wadzoka naye ndopatakazi naMandeya uya anga iri munin'ina wangu hatata kusinziswa kuti endai kwaSABHU moripoti ndokuti makanganisa maoko because tatauraya papa urawa mbudzi vakaurawa mbudzi yakadzi ikavhurudza. Kana yavhurudza mbudzi ndokuti unonga wakauraya. Saka mukoma akadira haina kuvhurudza, ini ndikadira yavhurudza. Zvadaro akadzi saka waonaka kuti ndizvo zvaitika. Ndikati ndazoona kuti yavhurudza. Asi saka kana zvakadaro imimi chiendei
endai kwa sabhuku. Saka hainana kutoenda kwasabhuku kwacho. Ndakati hatikwanisi kuenda kuripota kuti ndakakanganisa maoko ini ndisina kuuraya pa, ende hatina kutouraya pa. Waenda koko wasvika wachidaidzira kuti takakanganisawo maoko. Mangwana acho kwakufuma kwakuenda kwamuveri kuya tikasvika mumba mavo kobva watishedza tapita mumba muya ndipo wakandibvunza ndikati ini handina kuuraya Richard. Mwana wangu akati handina kumbouraya Richard nyange zvetitatitisa. Akati kana pasina zvomakaita kabva tidzokera henyu wedu achabuda kana achabuda. Takadzokera pamba vanhu vanga vakawanda. Patichidzoka tadzoka pane profiti n'anga yacho iyo Mandeya ndipo akatanga kuti ndiri kumbira kuti titange tanamata. Tanamata paya ndipo akati unoziva here kuti kuona, kunzwa kana kuita zvakafanana nekuuraya. Ndikati zvinogona kudaro. Zvakadzi saka ndo zvakaitika. Ndiri kukumbira vanhu vanyamukondiwa uyai kuno kwaenda pamba pangu pa 2 meters kubva pamba pagomo. Ndipo akatora bakatwa rake rakaisa bakatwa iri rakarovera pakati pemukova. Zvikadzi hapana sabhuku, hapana n'anga, hapana ishe anokwanisa kubvisa bakatwa iri. Ipapapo panomboita 2 days akandimutsa muhope akataura neni kuti enda wabvise bakatwa irorero ukate mutoireti. Ndakabuda kunze vakavhuma. Mandeya akanitaurira zvazvokuita fanira kuwhisper kungotaura kutaurira kuti enda wabvise bakatwa iroro uise mutoireti. Ndipo ndakaenda kovhomora musoro wetu. Ndakada kuti vhomora wabuda musoro chete vanaenda kokanda mutoireti. Ndakanda mutoireti ndakadzokera ndikati chasara ichi vanhu chachibanga vanhu vakutotya kana kudarika nempanapa. Saka ndakutora pinjisi hachachibati nemaoko basi. Ndakutora pinjisi yekubvisa. Kwakutora pinjisi yangu vandabvisa vandaisa pamusoro pemengo. Mukadzi wangu bva abvunza kuti maisa kupi? Vandati ndaisa pasei. Vaionawo. Zvadaro apo takadzokera kune tapedza kutaura nemudzimai bakatwa iri mangwana acho takafuma hapasina. Saka zvakanetsa ndena ndunyaya kuda Mandeya kuti ndinatsozwa kuti Mandeya uyu zvakambofamba sei kuti ndakabva ndarwara kubata kwatakaita bakatwa. Zvino mambo apo takaenda kuHarare pakarwara mwana. Mwana akarwara ndikambofambawo naye ndikanzi no maoko ako akachena asi mumba menyu mune ngozi. Tikaenda pamwe pacho kuHarare kwachiko kanzi maoko akachena asi mumba menyu mune ngozi asi unokwanisa kuigadzira. Mari yacho inge ichidhura. Ndikati regai tinenda kunaye kumusha pamwe anogona kuwana rubatsiro. Takasvika kumusha naye ndokuenda takaendawo paimwe n'anga. Tasvikawo paimwe n'anga. N'anga iyi yakati ndikuona maoko ako akachena asi ukabata badza iwewe unobatwa. Ndikati kana ndichibatwa dzimwe nguva vanonga vakaisawo zvavakaisa. Ende ndikozi ndikudaira kuti
pamwe dzimwe dzenguwa pano hama dzangu dzakaurawa munhu vavasaidzira mhepo yacho mumba mangu. Saka inini chandaikumbirisa mambo ngechekuti ndaikumbira kwamuri kuti ndaizodawo kuti tione munhu anomutsarishani. Ko Noah uri? Noah. Akamati Noah padoro ndiye akatobiri mukombo. Muzukuru wekwamuri. Uripi? Noah pana pari kuzota. Uripi? Anofara kunga ari kumusha. Anobiwa kamunhu. Anofara kunga ari kumusha. Ko wari kunzwa ari kubudirwa achiti chii? Hapana ari kubudirwa apa, asi kuti pane murwere anga akuda kufa. Saka murwere uyu asi akazotofa akasiya ataura pamaodhi. Maodhi eshe pana nawo aiti ndakaurawa ndiani, ndi Amos naDhumisani naNoah na Obed Marira naPedzi Marira nani naDevimbe. Saka ava vekufemili ava hama dzake vari kuti tine zvataona zvakawandisa ndikutaura nezvaRichard. Ari uyu akarwara anoti ndikutaura naRichard. Uyu akaona unoona pane zvinoitika zvakawandisa nekufiwa mushama chomadini mafiwa. Ndosaka yekumhuri iyi yakuti aiwa isusu tiri mamhosva. Nyaya pairi zvinoita kosi ngozi ichida kuti zvinhu zvibude inoenda kushungurudza munhu wani ane chekuita nemboziro, not necessarily kuti iwewe ndiwe wakauraya. Ndinokupa example yauya webhara ndiani Kupemba yakupemba. Kupemba bhara rake ndiro rakanoshandiswa kutakura munhu akadini aurawa. Asi ngozi yakazotanga kubuda kumba kwake kwakupemba, iye asina kuuraya, asi bhara rake ndiro rakashandiswa kutakura chii munhu aurawa. Asi ndo kwakanoshupa ngozi iwowo. Ko chii chiri kuitika saiwa iwewe bhara rako ndo rakanditakura inini, ndo rakashandiswa kunditakura inini ndafa kuti ndinoraswa. Iwewo ndo waona ropa pabhara rako, asi hauna kuda kumbobvunza kuti ropa iwewe riri pabhara nderei. Saka nyaya yenyu mibambo ndeyekuti kana muri kuti zveshe hamuna kuraya, asi nyaya yenyu ndeyekuti you are the main witness kumazita ese ari kutaura kuti pamakaenda kudoro Noah anga aripo. Uyu mwacho ndiye mataura Noah ndiye akati haubiri mukomba nani andisi winizi kuti imi mufaira kutaura kuti iwewe pandakarongerwa iwe wakazvinzwa kuti ndarongerwa, asi hauna kuita sei, hauna kuti hanya nazvo. Kana pamaodhi parudzi iwo paitsvakwa vanhu paiona kuti vanhu vari kutsvaga munhu asi kuoneka vakadini kudzitaura. Nhingi Noah nanhingi ndo vakataura kuti munhu akudi chii mukomba. Ndo pane nyaya yanipo, ndo pane nyaya yako dzasvika kuona kusvipopesa kuti iwe haungona ari pahope because ukunzi iwewe ndiwe unoda wakastopa this thing, ndiwo waifanira kunge wakastopa. Handi kuti iwe ndo wakadini wakauraya, asi nyaya yako ndiyo. Saka ichuti kuti vanhu vamenchenwa Dhumisani Noah nechii wese ndinyorewo machii mazita avo, vanhu vese vanofanira kuuya panapa. Then wauya panapa unotodhila nevanhu ivavo, ndo pachabuda munhu chai akaita sei. Hapachai vanhu unotaura kuti arizi yanyaya because muri kuona zii yakaitika hazvive kuti hapana zviri kuitika mudzimba iyo. Pane uri kushupika kudarika zviri kuita bambwa. Then wemataura bambwa mati munoda stereki mandeya upi wacho Mandeya anozoti muprofiti. Iye tikamuona zvakanaka zvinobasa, asi zvatiri kutaura isusu ndechekuti kuti zvinhu chibudeka munhu ada kuhapa magazine muzasaiba kati pamakarasi
akarasa chekumusoro chinova chine chumwe. asi reason yekuti muende kozimi muende korasa bakatwa yakanga iri akati ndinorasa kutoiriti reason yanga iri yei ana kumbotaura saka imi mabvangomuka kototi zvandarota zviya zvandazwa munzeve ndo vatatoenda kuita ndizvo ndakatoita aiwa bambo kai ngatimutaurei chokwadi bambo isati ndizvokunzvenga-nzvenga kunzvenga-nzvenga hatimbonzvengenzvekwa bambo munganzvenga inyu mukadii mukaita zvii bambo nyaya munoiziva nyaya handizi maactions enyu bambo ari kutaura kuti mune zvinhu zvamamuri kuziva zvamamuri kutya because hamungati mimi bakatwa raenda kuiswa pakati parazari batu hakuna sabhuku hakuna ishe hakuna ani anokwanisa kubvisa bakatwa iyi handizobakataurwa handii saka chakazokupei chiwindi imimi chikodzipura bakatwa iri chii ndiye akandaurore mukurota hakusi kurota akatotasa kuwispa andikamakamukamakarara nakarara pakutonimutsa saka chii akauya in person iri anakuya zvatomutaura kakuti hamukati mawispirwa imimi babo mawispirwa imimi makarara muhambatoti karakatu utoenda kunaro bakatwaria kototka kokuvhomora ropa ratamba kubuda kovhomora chipiri chavhumuka kokokanda mutoireti kwamadzoka mambazikazi maya pinjisi yangu iripi kokota nepinjisi kokudzoka futi kokakata ngepinjisi maburitsa kokuendesa pamusoro mangu mai kokubvunza kuti mari isepi reason yekuti mai anokubvunzai kuti mari isepi munosanyaizotoa reason yekuti mukadzi wenyu imimi maenda kuita secret yenyu imi yauya yakuispa munzeve menyu asi mabva wiko mukadzi wenyu yakubvunza kuti mari isepi imi mapedza mobva maenda kuti maendesa pamusoro pemangu munodharisa mumangu handiti mabva mapedza mobva maenda kotarisa kuti riri chipo here pamango paya what is your interest about this interest yenyu pachinhu chenge buri vanhu ndatoda kutarisa kuti riri chipo here kuti padhuze nepamba aiwazvo imi mamufunga kuti raendipi hakuda kungoona bambo achichokwadi bambo sei makabva maita imi orit pamakazotaisa wamona haripo wamakataura kuti harisipo ndiya mandira azvo makamutaurira semunhu akawispa aiwazvo ko imi sei musina kuita ini nekuti zvimandeya yako wispa mukana munzeve menyu handi sei musina kuzoenda kuna mandeya physically kuti ko mandeya wakawispa kazvi wakawispa ndakaita sei sei asi kumuka makakwanisa asi kochitaurira munhu wacho akakutuma kuti ndaita hamuna sei nanhasi haasati adzoka kwamuri haasati ambotora nezvibakatwa saka makaziya sei kuti makaziya sei kuti ndiyatotora pamumango anofanira kunge atori iye akatitora makaziya sei kuti ndiye anotora pamumango akatitora pezi makaziva sei kuti ndimandeya watitora pamarisa handina kufungidzira pa ndakazwa kuhwinya ndafanika kune ndege iri kuuya kuhwinya kuya saka mati ndege iri kuhwinya ndimandeya iyo tsika yake mandeya kana ainohwinya akatotora akatosa mumuseri makaziya sei kutoesa musero ndizonoicheka kutumira chinhu bambo zvapakutakaonetaurira saka mutorinokirabhu iye rusero ndinava saka bambo knowledge yenye rusero kuti ndizoinoita kana urusero rwakuya kuhinya tena ordinary person kwamazwa kuti rusero rwakuya imwe bambo taurai mushi musapedzera vanhu nguva bambo chamunoziva bambo taurai chokwadi ende maisa emphasis yekuti
pamandeya ndaida kuti anga ari pano mandeya attachment yenyu namandeya imburi papi ndiye akaita kuti ndirware makazviziya sei ndakatauriwa kuti n'anga ndakaendera kubata kwakaitoita ikoko ndokwakaitokanganisa alright kubva madini kuti musarware vanaenda kurapwa nomurumba akarapwa sei iye angati unofanira kana anonga arwara kana pana anonga arwara anouya kwandii makarapwa sei andakakurapwa kunamatirwa ngen'anga aiwa awe angari bambo ngatisapedze nguva wana Sambezi nyaya yerudi wavo in as much as muri kuona zviri kuratidza kuti zveshuwa musha menyu mune chii mune dambudziko mwana akatsakatira but malidzi aripo ari very clear ari kuratidza kuti munhu pawanhu iwawo munhu akauraya munhu ari pakati pechii pewanhu iwawo saka chiri kudiwa ndechekuti hatinoita zvinhu zveguesswork kana zvekuti tishandise suspicion kuti uyu uri kudai chinodiwa pane chekuti kana iri ngozi munhu anohakwa anosumudzwa woiswa kana pane one-off werudzi rwake otaura ari papo ndakaurawa so ndinhingi nanhingi ngozi inobva yakutaura zvese kuti nhingi nanhingi yakadai nhingi ndiye akazoita zvakati nhingi ndiye akazoita zvakati then chinhu choita chii choita clear then mochitaurirwa kuti muripwa uri kudiwa muripwa wakaita sei then vanhu voita sei zvese nekutoti bhodhi haisi kuoneka iri kupi anokuridhai kuti ndakaiswa pakati zvekuti zvabambo zvekuhwinya hake zveusero hwinya amen asi I just hope bambo hamusiri part of the people because you don't waste our time kana muruziva kuti zvimuziva but chimwe chinonditi nditi very suspicious ndechekuti yakafariri mukomana akatsakatika 2008 but if 2008 up to now bambo muchiri kurimemba munhu anga akadhakwa ari kurimemba mashoko ayakataura kuti hakubiri mukoma munhu akanga akadhakwa 2008 ubva atodza kuziva kuti mvura yanaya yakawanda sei yatanga ngweya yapera ngweya akatombodonha ari kusumuka pashapeni ipapapo pamudhebhudhebhu akatodonha futi asi chaacho kutondera pane zvese kuti haubiri mukoma anyway mazamamuzanukudza kuti kabatirika muta shoko roti haubiri chii mukoma shoko iro up to today harinobuda muchii musoro menyu and nepicture yavanhu vanga varipo yese neyakazvitaura munazvo izvozvo zvinofanira kutaurira isambi saka I don't know uyu mukomana ari kuyarira nasaritoe panapa saka makonfirm here kuti ari aku saka kana wachida warikukwanisa kubva wabatsirwa nemukomana ari kufura nepanapa haisi hatiti munhu choice vanhu vanoita choice yavo they make their choice kuti toda kubatsirwa ndinhingi dziite zvakati then anzani uyo ari anzani mukosanjera ari kuya ari kufura ndiye ari kuzara kufura ari kuya mupanapa saka anokwanisa kubatsira kuhaka mamataurira naivo mamapedzerana then from there kana mutina kugutsikana moenda pane umwe wakandowanda unongotsvaga kwamaenda kana mukada chipingi kana kupi chiri important right now you need direction kuti mupiwe direction nemufi kuti ndini ndakawiurawa ndinhingi nanhingi then isu kana angotaura zvataura then isu tochidaidza vanhu ivavauya panapa tochitaura nyaya dzavo andizvo
saka you make the decision chite decision yekuti mumirira here mumoti wese mukomana wauya kana kuti muonawo aripo wacho whatever. Dzimwe nguva anogona kunonoka kutosakira iye anokwanisa kubudisa here mufere, anokwanisa kubudisa mufere ari panapa padhuze. Dzimwe nguva mukosakira anogona handitomuzivo unotobvunza kuti munokwanisa okubatsira izvo ndokubatsira kwandokwanisa kuti nyaya iite seipeeswa pamusoro imambo Mutasa. yes. Zita rangu ndinonzi Simba Mbere. Mashoko amataura taazwa, asi tichiuya kuno tauya takanangana nenyaya yekuti tasungiswa kuti isusu takapuma Amos naAndrew kuti ndo wakauraya hama yenyu Richard. Asi pamaringe nekutsakatika kwamukoma wedu neadvice yamapa tazvizwa, asi nepamusana pekuti tauya isiriyo nyaya yatanga takanangana nayo, ndaikumbirawo kuti taimboita maconsultations semhuri. It's okay. Toona kuti It's okay. Because isusu chandinotaura ndechekuti pane nyaya yangu ndikuti there is someone who was there chinhu ichi pachakatanga and ari kukonfesa ega baba kuti zvishua chinhu ichi some of the people vari kunzi maita sei madifoma andii they were there and wamwe wacho ndo wakataura chii izvozvo kuzosvikira munaite sei atsakati. Saka kana yanyaya yekuti idefamation, yes they can do that, munokwanisa kusuwa for defamation, but inini ndiri kuti kuchiwana nyaya inofanira kuti igadziriswa. Yobva chokwadi chobva chazikana, yobva yagadziriswa so that kuti mukaramba makati no isusu tadai ndisika inongouya ngozi. Nichandoziva one thing about ngozi kana yakarara hayo musati maitanga ina kana basa nini, asi mukaitanga ikaziva kuti vanhu vaya vakunditsvaga musasamiri. Chechipiri chandakumbirawo kutaura mambo ndechekuti Amos ari kuramba zvinhu zvaakambobvuma. Kuuya kwawaita kuna Ishe akasike kutanga, iye Amos pamwe chete nemhuri yekwanyamukondiwa wakatomboenda kuna Sabhuku Nyanhete nekumusha kwedu, wakataura the same issue yekuti tisu tinobvuma, tisu takauraya Richard. Sabhuku Nyanhete akazobvunza iye Amos in person achiti handidi kuzonyadziswa kwamvere, ndipe rakazara rekuti kana ndikaenda handizonyadziswi, waakuramba. Amos akataura kuti zviro kwazvo ndini ndakauraya. Sabhuku Nyanhete wakamubvunza kuti vanhu vekwamvere vakabvunza kuti Richard tipangidze, unogona kuvapangidza here? Amos akataura kuti ndinovapangidza nekuti takamwisa mutonera. Sabhuku waakataurira kuri kwawakaenda, Sabhuku Nyanhete wari muno nhasi mudare renyu. Sumukai Sabhuku akavhuma ndiye Amos uyu vakanga vari pagrupu yacho wese ikonjama vakati wese ndiye Amos nani wese vakanga vari pagrupu ravo wese ikachiti zvakanaka ichitekutambudzira kuti takaita kutaka Amos Richard takatsanga nyura nekazvizika nemotoka nemataka nemaposhoro tikadzika nahondi kuti gurati yemvura yakanaka tikatenderedza kuti yesho hachine kuona Richard bora ichi zvakanaka isingaudzwa kuti tatogeza mapo takafara kwazvo kusvika pamberi chokwadi wepamberi tasvika andipavaanyatetwavauchekaichofikuriani akafara kwazvo akati ndinobona uri kukoti ari kuziva mberi acho akachiti isi kuti tiite basa panapa tega tiri tega regai tidaidziwa mutungani uye zvatani nyamukondiwa aichopadi nyika yese yakatenderera musi tapana geti rapiwa geti
takaungana vanhu haikona kutaura saka taakuchiti tichanga mazwi achabudani ekuti ndizvo ndakaita but hapana hapana chinhu panapa vanhu vakanga mberi vese vakanga vabva penya vakanga vabva samweri hapana havani kupindura havani kudini vakaramba vanodini vakabva nyarara zvavo sakana nyamukondi vakabva vakabvai vakabva vaenda saka ndipo taakubva zvakuta nyaya shani yamuka sematauriro yaite papapa iyo saka changa mberi ishe mukonda ishe sandira ndafundire aiwa akatangokudanga akaramba akatwasudza yakastopera kareka ndizo tangana mazinga taura uripo mnyinyi wake Lakini panaenda uzasa ndipo amusuri totizwe kwa zvitora sabu akavhuma apa mberi pasabu ndizvo makaenda kudini vakatonimanikidza asi tauraiba pamusoro eimamo chokwadi chinoda kutaura ndiyo chokwadi Andrew Nyamkondiwa na 2015 mwana wamukoma uyu wakangobva mumasero bvatiza vaenda kunatiti zvamutsanangura abva asvika abva ataura kuti amusina bhimisani makandiurayirei izvo hatinozwa izvo hatinozwa basa wakabva waenda kuna Mandiya raiti korapisa mwanawo after 1 week wadzoka raiti Mandiya akati raiti unganai madzibaba takaungana shuwa mumba imomo taungana Mandiya akati torai mbochohombe takatora mbochohombe ikaiswa muchikuwa zvikanzi right wana baba wairi vanonga iwo wana baba wedu avo mukova mukuru vakadira makapu mairi kumbudzi iyo uyu bvadira futi mbudzi yakabva yavhuruza kazi right mbudzi zvayavhuruza uyu ndiye akaita basa kati hazvakanaka vanhu vakabuda zvikanzi mbochoyenga urawe yekuenda kwasabhuku tatoda kuenda hati sabhuku maimbo tiondiye sabhuku yedu sabhuku rangu zvikanzi musati kwasabhuku kuti sabhuku rangu ndimveri endai kwasabhuku Nyanete kana masvika ikoko munosvika kutaura izvo munosvika muchitaura kana masvika kwasabhuku Nyanete munosvika muchiti takashaisha maoko mukoma wakaramba kuti handiendi kwasabhuku weukama wakabata mijamu wakada urwa mukoma vanhu vakamusukumidza tikati auraiti akazoti oraiti bvazobatika bvataenda kwasabhuku ikoko tasvika kwasabhuku ikoko takabva kwasabhuku tobva taenda kupi kwamveri Mandiya akasara ari kumba noti zvazivoda kuti sika nhasi chaichaiti iye akasara ari kumba nemurwere anga achirwara mwana wamukoma ndoti akabva atanga kutochinja chifungwa right zvadarozvo takasvika kwamveri sabhuku akaenda mupurisa wake anonzi Chokono akapinza mashoko kuti vanhu vanyangondi vati tiri takashaisha maoko vokwamveri vakati hatina kukwana madzibaba edu haapo tozokupai 1 week vanenge vaita sei vanenge vadzoka shuwa takabuda mumba imomo tikaenda kumba tasvika kumba ndipo takataura Mandiya akati ndakudzoka nemurwere wangu kumba kwangu unogara kwaMandiya pasi podha Mozambique vanhu vakaparara zvadaro zvakagara saka mushama mato ane dispute kuti umba iyi ndiyo yaita sei ndiye yauraya saka takatanga kuti ukana pachezvedu isiso right zvadaro vokwamveri vakaungana shoko rikauya kuti taungana Mandiya akapindura shoko kuzi Mandiya uya Mandiya akauya auya Mandiya right tichipapo Mandiya akati iwewe une zvinhu zvitatu pane zvinhu zvitatu zvekuti wakanzwa wakaura nekubata nekuona saka pazvinhu zvitatu izvo une chimwe chawakaita sei chawakaita ndipo akabva ati ini ndakanzwa kuti nowachiti mukomba udiri right tikataura taenda kwamveri kuya mukoma akamboramba kuda kuenda kwamveri tikati asa Mandiya isi zvakanaka kuti tiende nemurwere wabudirwa uyu zvisina kuzwa isi wemhuri nemhuri yekwamveri izwawo kuti ichizwawo saka imi chitaurai kuti ahake kuti mwana ataure zvakataura kusamaka Mandiya akaramba akati hazviti ndakabata mweya wemufi ukama ukati aiwa saka tinoziva sei kuti isisu ndio zvakataura Mandiya akati handitauriba saka takaenda kwamveri isu vanhu voNyamkondiwa tasvika kwamveri madzibaba anga mukicheni mao mamveri tasvika ikoko tapinda tatakumbwa naSabhuku Nyanete nemupurisa wake right tasvika mukoma akazi chitaura
kwamukati hapana chekataura nekuti hapana zvingoita sei zvatinoziva. Zvadarozvo vanhu vekwambira vakati dzoka henyu. Takadzoka kumba, tadzoka kumba, mandi akati zvanzi chii? Mandi akati tazi waziva waramba kutaura. Kazi waramba kutaura. Kazi alright. Inini mumba mako tabva tanda pamumba mukova pake. Saka mumwe wese mapotisi yake yazara pamumba ipapo. Kazi ndakutora bakatwa iri. Iwe mhuri yako ichapera. Kana waramba kuita sei kutaura. Ndipo wana wake vakabva vatanga kuchema. Kuti baba kamira kuti pedzisa iri. Shuwa kuti mandi yakatora bakatwa rake akadira mafuta zvakadira pabakatwa iroro. Akatora banga rake akaisa musimbi akaroera. Right. Isu tese mhuri takabva tachasvika pamba ipapo. Tata kutochoka. Kuti isi paiswa bakatwa tachasvika. Mukoma wakagara ndipo akabva atanga kutochinja brain. Vapinda mumba vatora monaki vakatira mutoilet. Brain dzatanga kuita sei kutochinja. Zvadini ndipo vakabva ati achikota abva atanga kutopenga ipapo infect. Ndipo akabva azoti wazindazwa mande achiti tora chi enda udzupire bakatwa iyi. But brain dzake dzadza kuti sei dzadza kuti munhu akutopenga. Ndipo akadzupira bakatwa iyi. Statisasvika pa hwemuri yese. Ubva wangoita zvinhu zvawari papi wari pamba ipapo. Tamusiya akaita sei akadaro. After that pakapera about nenga 3 weeks a month mwana wamukoma uyu wakabva aita accident mutown. Aita accident akazofira kuparire nyatu. Zvadini. Zvadai vatatambudzika ipapo. Takachengeta mwana wedu. Asi apa takataura. Tagara. Mwana wamukoma uyu kwabva tanga kupenga ari kuharare. Abva ati inini ndakaona 5 wana 6 right. Shoko bva yakumba uyai kuharare. Autanga kuti sei waungana mbamu waungana kuharare ikoko nemazikuru ake. Kazi wakaora wana wapi kazi kunoti kwaoka kune businessman uriki. Iwe wakatanga kuti mapurisa masedi ebva vaya kucentral ngoma vanopinda mota macho. Wakwenda kwaoka kuyo. Masedi wose mutaka kutovhura chi mafiriji abusinessman ya. Kazi wakaora kwandika iwe. Anombora kazi ndotora chi mwana wangu. Saka mwana wangu ndoshamwana businessman wacho. Sei kaza paprisa bati bafuna mama police station emuchi emdama phone. Kaisiwa tumbo hatina missing child yakaita sei. Yeye yakaya kuripura kuno. Saka mwana uta sei prince yake zikuda kutozokuda urotariswa. Bana ndi kuti azofuna uzindo zvitatu zvaita ti tanga ikuno. Ubva wamurapisa kuti wana rikoko. Zvapera vabva agara. Vataka futi kurwara. Mukomana kupenga futi. Achitara nyashi yari chadiwe. Tipo maini wake patanga kutora audio. Abataura vanhu vataurawo, vota shortcut. Vanhu vataurawo audio mo. Kati achitwa ndini richadini. Munhu achitara zita rake chairo. Mwana ai mwawo hawasikaidi baito mwawo hawa maputumba mareja. Saka paka yakumbo baita 2 kisari akaita mwezi. Please mochabudirwa futi sepabudu akaita kupi warani. Asa hapana chakaita sei chakaiti. Mwana kati ndautodzoka kubasa. Obva adzoka kubasa tikoti mwana akangorwara 2 weeks akangorwara 3 days mwana akazofuma akaita sei akafa. Kati ora 10 minutes of postmortem mwana sekuru akubva postmortem postmortem results vabuda bati ayo matumbu anga asina chiropa matumbu angaita sei anga boka right. Mwana abvaita sei bhawo yakumusha atamuchengeta tobva patangira nyaya ipapo handiti mungona. Saka isi vatakausinesa tikati todini woukama tikati hatiende kwamuzvari tivadasvika kwamuzvari tiri woukama kati muzvari isi tata sei tatambudzika muzvari akati saka buda ndidini nenyaya yakati aiwa noti kwasaumana yakambotomwa ikatadzikana muzvari akamboripo muzvari chiroda akaitongwawo ikatadzikana saka takazoenda kuna muzvari avo taenda kuna vakati regatibate chi regatibate mama kati sida kutokumbira kuti mukoma wachenesa waende papi waende kana kuri kuna mposanje tisoti ndizvo here nekuti tine mhuri yakawanda ingatopera tichasei tiri kuona isi tisi madzibaba tigadzire kana iri mhosva yakaitwa chi kwamvere tigadzire nyaya ite sei ipere nekuti mhosva inoripa right. Asada akabva iye nyakufa yakabva ati inini richadira kuti richakuda kuti muzobhadhare munhu nemombe kwana mukoto wazi kunobva munhu nemombe kwamvere kunobva munhu nemombe asi wamwavo
hapana chaunoita sei vanobhadhara. Zvakanaka izvo zvavo zviri pachena izvo. Saka ndipo takafambisa nyaya yekusvika tataura Muzvare, takasvika kuna Muzvare tikamutaura Muzvare bvakufonerai imi mamuzoti no vanhu vawaenzanisei. Muzvare ari kuwaenzanisa, vari kutienzanisa tobva tangoita futi noise. Isu hapana zvatakataura, saka wakaitawo noise wamwewo. Isu vana kuti zvomuzvara kuti no muchakamira wati fona yekubi chakamira wati wazi mambo wakwazi uyai kuno. Kusungisa kuti takasungisa vanhu vokwamvera, hatinosungisa vanhu vokwamvera. Asi kuti Muzvare ndakati endai kwani kwamambo, ndokuti mambo wati wazi nyaya ngauye kuno. Sure vanhu takauya kuno. Muzvare akati wazi ndosvika miti takashasha maoko. Tikati aiwa hati takashasha maoko. Tinosvika titi vanhu vokwamvera vari kutiti. Isu takauraya takauraya chani. Nekuti pakutanga muna 2013 uyo anonzi Munyaradzo aitamba nemwana uyu. Mwana wamukoma first born. Akataura kuti iwewe ndiwe wakauraya baba wangu. Baba wako ndiye akauraya baba wangu. Mukoma akataura mumusha kuti ndizoduzwa kwamvere. Tikati zvafa basi. Takagara tobva. Mushure macho pakazouya maCID akauya kubva kuHarare. Auya maCID aya vakabvaura namukoma maCID vatangambobvunza wakaita 1 week vari kubvunza zvaibvunza kusvika munyaya. Saka but maCID anga ine pepa ranga nyaya rine mazita ataubva iyo yaya. Mukoma ine hana vanhu vamazita acho basi wana mukoma wakaona mazita acho. Saka uya akangopindura kumaCID zvaita sei izvaiziwa. Saka maCID angauya nani ndauyu naSimba Mvere yanga ine maCID ya. Sasi hana maCID agarawo panext pedu uya agarawo ngepano. Wanga uri 2 wechidiki nomwe wati kurei. Wabvunzurudza hapana chakaita sei chakabuda. Asi maCID yakati pepa ratavanaro iri udarasa mutoilet. Ndipo takazoblema mukoma isusu kuti kwemi makanzi nemaCID rasa mutoilet. Makaita sei? Makanyorera makamusorera sa ngoti ndarasa. Chakazokwanisa kutora phone number dzemuCID nezita rake. muCID anoziphenduka. muCID yeyu wakauya 2012 anoziphenduka. Asi phone number dzake dziripo. Zvairiferefeta ndiyaita sei ndiyaruziva. Indakazodaidzwa wavo kuti pana vanhu vari kunoku. Asi ine handisinaona zvo ngoti inino handingoriwo busy nezvekuita sei nezvonongoita kuti mhuri irarame. Ndo chete zvatingaziva. No, it's okay. Yenyu vabanzi pasino one. Pengoti saboti haisi nyaya yeblame. But nyaya yekuda kuti munosvike pachokwadi. Hakudiwa ichokwadi. Nyaya iyi kumboti chii. Because kana bambo wavo vachiti nhasi wataura izvi makanotaura izvi mangwana wataura izvi makanotaura izvi, the only way audi kuti mese mhuri muripo zvinhu zvozopfuura chokwadi chobuda pachena. Andrew, pane munhu vamwe mafungiro akasiyana newa. Yes, hello. Yes. Ndiri Mvere. Ndo saka ndati ari kuuya. Saka ndokwanisa kumirira. Hatinomirira. Right, but I need to pass.